How can people who rejected a president in 2 elections now want him to extend his term? Dzarambira mashoko buda aitaurwa neNehanda Radio pachayo ichiti how come the people they rejected ZANU-PF vakairejecta pama2 consecutive polls akanyatsokuonekwa navanhu akati apa zvapo yes maresults ari kubuda zvavo achitaura zvaari kutaura but isusu we know what we voted for. Nzarambira mashoko onyatsokubuda ari a direct jab kune the current leadership nemutungamiri wenyika. Ndobva subscribe or like on the bell icon. Hosaya Mviringi anoenderera mberi achiposta this video ramuri kuona kunze kuma-grassroots people they are being mobilized panguva ino vachiuya vachitaura maviews avo pamusoro pe the constitution amendment. Pana pamwe udanyirwa muchinzi President Mnangagwa is never won an election. He was repeatedly questioned, and in 2023 the ZANU-PF MPs garnered a combined 65% vote, yet he barely scraped past 50%. He will do anything to avoid elections. He is so illegitimate that he doesn't even trust himself. We want a referendum. Ndo madevelopments ari kuda panguva ino vanhu vachidhimanda kuti aiwa toda zvedu referendum. Panguva ino muchiona ZANU-PF ichitiza referendum, 2 ichiuya ichimisa ma2028 polls. Nasobuda pachena kuti they know kuti it is very very difficult kwavari kuti vakwanise kuzomanija ma-results kana kuti ma-elections kuti afite zvavanoda, just because they know kuti people they do not want them. They know kuti people they no longer want ZANU-PF. Vanhu panguva ino vakutoda zviri nani, vakutoti aiwa takutoda kuti nyika yeZimbabwe itransformewe kupindawo another new system. Atoona kuti that system it might be better, our country might transform. Ndo madevelopments aripo muri Zimbabwe. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechituko ichi. Comment section medu, subscribe or like, chitwa bell icon.